Right. Hey, Masura say Muria Zimbabwe, and thank you for joining us on Nehanda TV. My next guest is a legend in the music industry in Zimbabwe, based in the United States. We are honored to have Dr. Thomas Mukanya Mapfumo. Makadini uko? Aiwa, tiripo, makadiwo. Nditika. Muri sei zvenyu koko? Kuno kwakanaka kungotonhora chete. Nditika. Chando inguva yechando. Ndasikamuka kuine snow. Roko rwenyu rwakabata apo manje toda kuti rusaoneka. Aha, zvaita. Right manje. Okay. Yeah, saka album last time taka cover album renyu rakatsakatika mustudio. Saka tombotanga nika update kuti makazozvifambisa sei. Ya tiri kutaurirana, takataurirana naye iye uyo akaita kuti music yacho ishayikwe. Akatitaurira kuti hanzi yakatsva nokuti computer yakatsva yakabva yapisa nema-hard drive. Saka takamutaura kuti akati ngati tinokwanisa kudzokera mustudio kunorekodha tisingabhadhari mari. Ndikati aiwa hazviite saizvozvo, iwe ndiwo wakarasa music yedu. Zvawakarasa music yedu, vanhu vanondibatsira kuti tirekodhe music zvakare havangouya mahara kana vanoda kubhadhara. Okay. Akati ako vanhu vangani vanoda kubhadharwa, tikaverengerana mari ikasvika 1600. Saka ndiye ari kumhanya kutsvaga mari yacho. Totopinda mustudio kana aita sei akwanisa kuwana mari iyoyi, so that tinobhadhara vanouya kuzotibatsira kuridza, vana Blagidza, vana Krisi nevamwe vanoridza mahodzi vanoda kubatsirwa, vanoda kubhadharwa. Saka ndopatiri iye zvinezvi tiri kumhanya kutora mimwe music yedu yakare kare isina kumbodzwikwa nevanhu. Tine music yakawandisa, mimwe isati yatombodzwikwa yatakagara takangochengeta. Saka ndo yatiri kumbobatanidza iye zvinezvi kuti tikwanise kuti taitira vanhu mafanzi edu kuti vanzwe kuti kune music mitsva iriko. Music inonakidza zvikuru ende ine nhoroondo. Saka ndo zvatiri kuita. Ichabuda manje tatotanga kugadzira album yacho. Yeah, okay. Yeah. Ndandoda kuti musoro wenyu unyase kubuda screen because musoro wenyu wangu atidzikirei pa screen. Nyasai kuita muve pa center. Yeah. Perfect. Pasiye pakadaro. Okay. Pese patinotaura nemi Mukanya, vanhu vanenge vachida kunzwa mafungiro enyu maererano nenyaya dzematongerwo enyika kuZimbabwe. So ndombotanga nepapo ndombobvunzwa kuti semamiriro akaita zvinhu muri kuzvionawo sei? Zvinhu hazvina kumira zvakanaka kumusha uku. Vanhu vari kushupika. Takanga ndiriko kumusha uku, takagarako 4 months dzese tiriko kumusha uku tichiona situation nematambudzikiro ari kuita vanhu. Vanhu vari kushupika. Vana vevanhu vaitwa marombe. Vana vematsotsi vanoba mari, vanobira vanhu mari, ndo vane dzimari vari kuita zvavanoda. Vana vevarombo havasi kuenda kuzvikoro, vari kugara mumastriti vachitengesa ma-CD. Mumwe ndakamudaidza ndikati, akadaidzwa akanga aine ma-CD yangu. Zvikanzi shamwari akati zvikanzi une ma-CD aMukanya here? Mufana uya akati ndinawo ma-CD aMukanya. Akauya achimhanya mufana uyu. Inda ndakagara kumashure ndakawanda. So vakanditi wanda Mukanya, ndakawanda. Fana uya zvikanzi tione ma-CD auinawo. Akabudisa ma-CD akati wandei aitengesa.
akanzi ko mukanya wacho ukavaona unovaziva here mufana uya zvikanzi aiwa ndobva ndasumudza musoro akada kutiza guma ndakamuti aiwa dzoka kunomuina ndinoziva kuti inzara yakutuma kudaro tora hako masidi aya utengese handiti kuona kuti vana vevanhu havari supposed kunge vachienda kuzvikoro vachizviitirawo zvinhu zvavo zvavanoita ndo mareaders vamunotaura yaya kuti ndo mareaders emangwana zvino kana taakuaita marombe kill them before they grow ndo zvaakuitika kumusha uku dambudziko rine vanhu rakanyanyisa zvikuru vanhu vari kutamba politics nevanhu havasi kuda kuti vagadzirise zvichemo zvevanhu vagadzirise kuvaka nyika tarisai muone taisekwa nemunhu wekuDubai akati he vanhu vekuZimbabwe mune zvese kaimi zvese munazvo isuzi Dubai takaivakira mudesert hatina kana chatiinacho tarisai zvayaita Dubai imi makatora nyika iyi kare kare we are nearly 40 years tiri independent hapana chakachati chaita chinoratidza kuti tiri kuenda mberi ende tiri kungoita zvekupolitics dzekurambira masimba ende tisingagoni kutonga tisingagoni kuvaka nyika tisingagoni kubatsira ruzhinji rwevanhu tiri kuenda kupi uye hambofa akaitonga hambofa akaitonga iwe zvawaitonga chii chawaita tiudzoka iwe chawaita chawatanzi uye hambofa akaitonga ini ndini chete ndenge ndiripo izvo zvawaita izvozvo waitira chii vanhu chinoita kuti vanhu vapone vanhu vachiri kungogara maold houses kunana Highfields kwese uko ndakaenda kuMbare kumaflats uko haungafunga kuti munobuda munhu kau muze kuti zvinosekesa mufuke zvinosekesa ende zvinonzwisa tsitsi vanhu vanofanira kubatana kamera yenyu mbijana ya mama kudzikazasi vanhu vanofanirwa kubatana vachinje zvinhu ipaiwo vamwe muone kuti vamwe ava vanoitawo sei musarambe muripo imi minozirai kuti murongoda kutonga cheteko kutonga kwacho musingagone muri kuitei ipapo hanzi 2030 ndiye ndichipo aiwa uchiitei ipapo ivo vanhu vachifa nenzara uchiitei hatidi zvinhu zvakadaro hatidi politics dzakadaro vanhu vari kuvanza mhosva dzavakaita vakaba mari dzevanhu iye zvino vari kututa dzimari idzodzo nendege vachiendesa kunyika dzakasiyana siyana vari kuitira ravo remangwana kuti kana zvaipa ndokwatinotizira ikoko handizvo zvatinofanirwa kuita varume ngatishandirei vanhu ngativakei nyika vana vedu vaende kuzvikoro vanhu vaone mabasa tovawo nyika yakabudirira tarisai kunana Rwanda uko kwakamboitika civil war but nhasi mukaenda kuRwanda kwazvakapera zvese zviya kwakauya mumwe anoti handina basa kuti chatoda kuti vanhu vabatane tivake nyika yedu tigodya tichiguta tinoda vanhu hatidi kusarudza kupesanisa vanhu kuti hanzi uyu ndiwo kwachinja uyu ndiwo vanhu ava ndevekupi ndevekuZimbabwe we should be ashamed nezvinhu zvatiri kuita tiri kutambudza vanhu okay zoitwa sei because taane nguva yakati tichitaura kuti I think munhu wese muZimbabwe right now anenge akuziva kuti panonetsa ndepapi saka oitwa sei pogadziriswa sei panogadziriswa zvinoda inzwa mwana wamai ihondo iyi hapana freedom inouya on a silver plate munopanzwisisa kana muchida kuzvisunungura ihondo if you know what I mean it's a long march to freedom it's a gravel road a rough road and ine ma sacrifices
Saka tikati kana tichiti nhasi tiri kuprotesta tongomacha tosvika pa muna First Street zuva radoka todzokera kudzimba. Vanongoti regai kavamache zvavo vava kana zuva radoka vachadzokera kudzimba. Hakusiri kokurwa hondo aiwa hakusiri kokurwa hondo. Kana tati tiri kumacha ngatimache iyi ende hatibve mustreet kusvika zvatiri kuda zvaitika. Kana tiri vanhu varumira nevanhu hatidi kutyidzirana ka nezvekuti hanzi hey hondo hey chi. Ndinoona zvangu imwe nyaya inonetsa ndeyekuti vamwe vakanzi vatyirwa vakundwa pama-elections akapera aya. Ivo vakakomplaina kuti ndo hatina kudyiwa totoenda kumakotsi chichi. Aiwa ka already makakanganisa pakutanga. Vanhu ava vakaramba kurifoma vakati hatirifome. Sei makajoina ma-elections muchiziva kuti vanhu ava vakaramba kurifoma? Zeki yakanga iri yavo. Maonero enyu MDC yakakanganisa pakuita take part ma-elections? Ingada yakaramba ikati kana pasina musina kurifoma hatiningirika, we are not going to participate. You understand? Then toenda kunyaya yemakotsi yekuti hanzi nyaya yacho ichaenda kumakotsi. Makotsi handiani? Havasi vanhu vava. Uya anonzi hanzi Maraba uya akatenga akatotsamwa kudhara. Akatenga akatotsamwa kudhara akati vanhu ava vari kudikwa ava. Vanoda kutikanganisa. Nhasi unoita alright ma-elections aya paakaitika vanhu vakati hazvina kubuda zvakanaka ngatiende mustreet tinodemonstrata. Zvikanza okay munoziva kuti vanhu ava vanotya zvekutya zviya zviya. Imimi tumai masoja anongonoshudha vanhu kana 4, 5, 6 havadzoke mustreet ava. Nhasi vakadzoka pakashudwa vanhu vakadzodzoka here mustreet? Eka vakadzoka here? Vakatyisidzirwa. Zvino tikadaro hatimbofa nyika yaimbofa yakaita zvakanaka. Haimbofa yakaita zvakanaka. Mistakes iwo vakapinda mu-election pasina ma-reforms. Pasina ma-reforms. Saka zvirunzi Thabo Mbeki wauya kuZimbabwe kuti vataudzane. Munoona kunga kutaurirana kungabatsira here? Kutaurirana kwechi kwati kuti mimi muri kunyatsoona kana iwo ma-elections aya ari kunzi hanzi achaitwa 2023 habatsiri aya. Habatsiri, ngavarege kuparticipata kana pasina ma-reforms. Ngavangosiyana nazvo. Because mapurisa ndezanu. Masoja ndezanu. Zvinotonzwa kunzi mapurisa kana uchida chipurisa unotanga waendeswa kuyanzi kuborder gate kunotrainwa ikoko uchitrainwa ningi ma-ideologies ezanu. Hatidi zvinhu zvakadaro. Mapurisa ndiye vanhu, masoja ndiye vanhu, ende havafanirwe kuonekwa vachipindira munyaya dzepolitics. Aiwa hazvibvumirwe. Kunoku mapurisa haapindire politics. Mapurisa haapindiri, masoja haapindire politics. Vanhu vevanhu vanomirira kuprotecta the rest of us. Saka havafanirwe kuonekwa vachiparticipata mupolitics. Hazvibvumirwe kwete. Ende kuti uite president kuno kuAmerica, ukabata mukadzi Magaro, ukaponda munhu, vaka zvakaitika kuti mumwe munhu akaburiswa nepawindo nenyaya yegirlfriend. Mangwana acho makumacha idhife aishanda nani? Anga asingashande naMugabe. Haasiri here aifurira Mugabe zvekuita. Haasiri here akakoza genocide kuBulawayo akauraisa vanhu vakawanda wanda. Nhasi muri kumuti idhife achakuigira ichi achitaura kuti hanzi new dispensation. Ipi yacho inobva kupi? Nyika yamarengenya, akambenge ari mamvemve. Iye zvino yamarengenya.
yakunyadzisa zvekunyadzisa zvipatara hazvishande zvikoro hakuna education yakanaka maindustry amatongo tanga tiriko taimbopfuura nekumaindustry matongo chaiwo chaiwo haumboona hutsu huya hwaimboonekwa huchipupuka kumaindustry hakusisina ango matongo ya saka tiri kuenda mberi here kana tiri kudzokera kumashure kana ivo vanhu vari kusapota ivava vanhu ivava vanopenga vanorwara vane chirwere chepfungwa havazive zvavari kuita ende havasi vanhu vevanhu vanhu vaye vanongoda kuita mbiri yekunzi tiri kutonga zanu iri kutonga zanu iri kutonga ko vanhu maitira chii vanhu chisha maitira vanhu since kutora kwamakaita nyika chisha maitira vanhu chinoshamisa chikuti chese chamabata is a disaster music yedu chaiyo chaiyo nyika haidi kutongwa inoda kutungamirirwa nyika haidi kutongwa inoda kutungamirirwa haidi kutongwa takanga tiine music vana Grama Records vana chichi vana Galo chichi yezvino zvachiti mbombombo ndivo vakauya nekusecha vakati music ndokwakapenga ndokune mari iri izi vabva vati kubva vauraya music iyaiya ndivo vari kuita piracy yese ndehavo ndivo vari kuita piracy iyoyo haisi kuitwa neordinary person ayo vanhu vari kutobvumidzwa uye munhu akabatwa achitengesa music yemunhu anongoendeswa kupolice station iwe uchibuda nedhoo yewe asara achibudiswa nerimwe dhoo kuratidza kuti zvinhu zvakaoma right pane matopics andichakanda kwamuri ndichingonzwawo kuti munofungei nazvo ngatitangei nenyaya yatiri kuona mumadare ezvimhosva yaMary Chiwenga naGeneral Chiwenga vanhu vati tikubvunzewo kuti munoionawo sei kuti vice president vanosungisa adzimai in the middle of a divorce inyaya yatanga tichitaura manje iyoyo munoona zvazvinoita ndezvekuti ine mubvunzo wangu tisati taenda kwese mubvunzo wangu ndoti general wearmy anonzi anoona maproperties nemba inokosta 10 million kune vanhu macelebrities vane dzimba kunana Hollywood hatinzwe kunzi anoona imba ye10 million general vaimbotambira mari kuami kwavo eka tinoda kubvunzana ka general vaimbotambira mari tinonzwa kuti 15 billion yakashayikwa ivo general vanozviziva mafambiro akaita naivo vamunangagwa vanoziva kufamba kwakaita 15 billion vanhu havasi kutombotaura nezvazvo sei vanhu vachinyarara nyaya dzakadai vanonyararirei nyaya dzakaomarara kudai kana iri nyaya mari yevanhu tinotohaya vamwe vanhu vanotouya kubva kune dzimwe nyika kuzoinvestigata nyaya dzakadai kuti vationgorore kuti mari yakafamba imari yakawanda 15 billion haisi mari yekutamba nayo asi vanhu vonyarara vochiti zii kuti ngavadye zvavo ko zvatiri kutaura vana vari kushupika kavana vasiri kuenda kuchikoro iyo mari iyoyo ingadai isiri kubatsira here handiti imari inenge ichifanirwa kunge ichibatsira vanhu 15 billion yaikwana munhu 15 billion dai taida kuigwanisa nyika yese vanhu vaikwana kava tichati million saka tongonyarara akaoma okay nyaya dzevadika vari kufamba nemamasheds runzi mashurugwi munoionawo seiyo zvinenge zviri inyaya maganda ekucreate kwakaya vane backing mukaona vanhu vaakufamba nemabhemba vachiita zvavanoda vanhu vanetori nebacking imwe yakapenga vatori nemumwe munhu mukuru ari behind ari kuita kuti zviite izvinhu zvakadaro izvozvo havangangoita kungonyuka from nowhere no it's not like that
vanhu vakatoorganizwa kunzi itai izvozvo since kwakataurwa zvokunzi hanzi kwakuzoitika my-elections 2023 vanhu vatotanga kuintimidatwa iye zvinezvi saka musazvikanganwi hapana kwatinombosvika nezvinhu zvakadaro tirikuda kuvanza mhosva dzatakaita that's why tiri kurambira mupower takaba mari dzevanhu tikaba mari dzenyika iye zvino Mugabe vakafa hanzi Mugabe kana akafa ane mafarms akawanda tichatora mafarms acho akatorwa vaignatius Chombo vakaba mari yevanhu vakangotongwa kamwe chete nanhasi hapana nyaya yacho hapana chiri kufamba amai vaye vakaba 9 million haisi yavo ega kama 9 million iye zvino vakunzi vakupenga zvakaoma Rube nyaya dzakadai idzi hapana kwatinombosvika nechitsotsi corruption yakawandisisa hanzi vana Tagwirei vana Chichi vari kungoitawo nezvavanoda munyika imomo nyika haina kana rule of law haina ma-checks and balances saka where are we going? If you had the opportunity, Nelson Chamisa is watching interview, message yenyu se mkuru we largest opposition party mu Zimbabwe mungati chii kuna Chamisa right now? He must be strong. Ngakutry kumotivate vanhu vanorwa hondo kana vaine good leadership, a strong leadership, somebody who is there for the people, somebody who will stand for them, somebody anoti kana zvaipa neniwo ndinenge ndiri paforefront kana muchiuraya urayai asi ndinenge ndiripo. Takaona na Martin Luther vakanga varipo pamachi iyaiya vakatotungamira vakatobatana vari pamberi. Isusu vanhu ngatiise musoro tisangotarisa iye Chamisa chete aiwa isusu vanhu ngatisvinurei ngatisvinurei aiwa asi iye ari kutoita pake ari kuedza tinomuona kuti ari kutraya zvaari kutraya but vanhu isai musoro pamwe chete mumire naye ndiye munhu ari kutaura chokwadi. Tingati here kana vanhu vachitambura zvinovaomera kuti vaite zvepolitics munhu wese kuZimbabwe zvirunzi vari kutraya kurarama saka kuti vanhu vawane time yekuti taakumbonodemonstrate taakumbonodai vanhu vari kutraya kurarama ka munopaone here apa kuti poverty haina kunaka in terms of politics kuti vanhu ndosaka tati haiuye freedom haiuyewo nesilver plate kanganwai because iye aripa kana achiti hanzi ushe hauravigwi vari kutaurei kana vachiti ushe hauravigwi kuratidza kuti handibvepo kana ndaapo saka vanotodawo kunziwo ushe hunoravigwa ushe hauravigwi imotiwo ushe hunoravigwa ndokurova handinodzorerawo kana ukandirova ndoita sei haiwa chese chawaita against inini ndinodzorerawo ndozvinoda leadership, a strong leadership. Hazvidi zvokuti hanzi Mwari achapindira ndozvavari kutotsvaga vakati namatai imimi isusu hatinamati regerai muone. Bvunzo wangu maunzvengaka kana munhu ari hakuna magetsi hakuna mvura vanenge vasina chikafu vari kutraya kurarama. Poindi yandiri kumeka zviri kutaurwawo nevamwe ndeyekuti zvinorema kuti vanhu vawane nguva yekuita politics kana vachitambura pasina zvibata. Saka imimi mofa muri muusungwa nokuti zvinorema, mofa muri mumachains nokuti zvinorema, muchitadza kuzvisunungura. Kurema zvinorema but attention iri diverted mukutraya kurarama. Kurarama tinotorarama kakana tarwa hondoka.
chinokonzera izvo chiri kukonzera chacho ichocho ndo chatoda kuti tibvise chiri kukonzera kushupika nhamo iyi ndo chatoda kuti tibvise ichocho chinhu ichocho chakonzera nhamo iyoyi saka totoisa musoro pamwe chete totorwa isu mazimbabwe tine problem yekuverengera kuti zvichanaka Mwari achapindira 6 million Jews vakaurayiwa nemaGermany. Mwari akanga ari kupi? Akadi kuuya akakuzopindira because maGermans haana kukwanisa kudzoserawo. That's why akakuti mukatadza kudzosera Mwari anobatsira anoita sei? Anozvibatsira. Saka mukatadza kurwa muchiti hanzi Mwari achapindira. Mwari ane zvakawanda zvaanoita ka. Haangotarisa imimi chete kaimi, hamusiri mega kamuri kushupika kaimi. Kuti Mwari akubatsiri anotoda kuona imimi muchitorwawo. munhu achiti idyai muriwo idyai kudya nyama idyai muriwo vanhu vachipururudza zvakaoma. Ndakubvunzai message for Chamisa, message for President Emmerson Mnangagwa for munoti kwavari, message yenyu kuna vaMnangagwa moti chi kwavari? Aiwa, ngavasiye basa varege kunyepera vanhu because vazvitadza izvi, vapewo vamwe vagoonawo kuti vamwe vanoitawo sei. Tirege kuita umbimbi ndoga togara takangoisa hondo pamberi kuti hanzi takarwa hondo takarwa hondo yekushupika. Takarwa hondo yekushupika. Kana Smith akakwanisa kumaintaina ikonomi yenyika iyo patakadzoka isi kubva kuhondo kunana Mozambique, hatina kuona paine mari. Takasvika mari iri right. Mari yaSmith akanga akapiwa masanctions the rest of the world, but akamanager kuti vanhu vararame. Isi tisauya tatanga kutora mari iya manje tichita zvatinoda, tichivaka mamansion, tichita sei, mombe dzekumapurazi dzichiurayiwa, muka iye zvino maakuinvita maChina kuti hanzi ngauye. maChina maChina for that vakomana haikonai kushupika kusvika ipapoka. Maakutengesa nemhuka muchapedzisira maakutengesa kana nevana venyu nevakadzi venyu muchavatengesa futi nokutsvaga mari ka. Zvakaoma. Yenyu mari makapedza makabvubvutana akatora mukasara musina mari. Iye zvino maakuenda unokumbira manje. Iyo mari yamuri kukumbira hamukwanise kuibhadhara bheki. Isisi yedu yacho mari hatina. Ipepawo zvaro rakangonyorwa kunzi mari. Zvinonyadzisa. Gore rino mune mashows here, muchiri tine mashows. Tichaenda kunana Australia, tichadzokera futi kuSouth Africa, tichaenda kunana Canada, kwese uko tiri kuita mashows. Ende tichagadzira, hatichakutaurira pane zvakawanda zvatiri kuita. Handitika. Aiwa, I hope kuti vanga vakateerera vanzwai muchitaura, vaChamisa vonzwawo zvamataura, vaMnangagwa vanzwawo zvamataura, maZimbabweans ari kuwacha vanzwawo zvamataura. I don't know kana mune mafinal words amurida kungotaura tisati tamisa interview. Mafinal words angu ndeyekuti ngatibatanei tirwise kana kuti tibvise udzvinyiriri. Ende chimwe chinhu chiri important ndechekuti munoona kuti chakozera kuti tisvike patasvika apo iAfrica as a whole, because Africa haina kubatana. Tarisai kuno kuti tiri kuUnited States, inyika dzakasiyana siyana idzi. Kana ndichida kuenda kuNew York 5 hours nendege kuenda kuNew York. Inyika dzakasiyana siyana vakabatana, economy yavo iri very very strong. Africa ikabatana, vana vanouya kuAfrica vachikumbira because munoona every one of them vanoda kuva kuAfrica because vanoziva kuti kuAfrica kunowanikwa zvese, but nenzira yekuti maAfrican leaders are very corrupt.
fanika zvimisangano zvavo izvo vanoti SADC zviya nehanzi African Union chichi OAU. Those are toothless organizations, zvimisangano zviri corrupt. Munotorwa mese mimi kuenda kudaizwa kuRussia naPutin kunounganidzwa zvima-Africans zvese misoro ikoko nemurungu. Vakomana kupusa here. Batanidzai Africa mupedze nhamo. Batanidzai Africa mupedze nhamo yese yamuri kuona iyi. Mukatadza kubatanidza Africa hapana kwatinosvika. Zviri kutaurwa yeye naMalema ina handiwirirana zvangu nepolitics dzake dzekuwirirana naMugabe vati zvaanotaura zvekuti ngatibatanidzai Africa. Ishoko guru rakanaka zvikuru. Tikabatanidza Africa takunda. Takunda tikabatanidza Africa. Ngatibatanidzai Africa ndo chinhu chikuru. Ende kuba kwese kunopera uku. Ndo chinhu chandoda kuti titaurire vanhu vakawanda vafunge nenyaya yekubatanidza Africa. Ngaibatane, we are Africans. Zvatiri ma-Africans. Kana ivo vari kuno vamunonzwa vachisvisvina vamuchiti anzi maniga chichi. Vanhu vedu. But they were stolen from Africa. Vakachinjwa, vakanzwa mumwe achimba Buffalo Soldier. Aitaura chiipapo, akutaurirai zvakawanda. Ende tine nyaya rimwe futi yekuti honai unoona Guma. Bob Marley akauya kuZimbabwe akakukombozerai song inoti Zimbabwe. Akauya neequipment yake akaimba. Matadza kumupa kana one street chaiyo yamunoti ndiya Bob Marley. Muri vanhu vanofunga here mi? Muri vanhu vanofunga here? Vakomana anofanira kugadziriswa kapo. Zvakaoma saka shoko rangu rekupedzisira nderekuti hatibatanidzei Africa. Ende kuZimbabwe ngatibatanei tizive chakanaka nechakaipa. Ndo chinhu chikuru. Tisangoita chindendawo. Aiwa. Aiwa. Tisangoita chindendawo. Toteera vanhu vari kutaura zvakanaka. Tisateere vanhu vari kuda kuparadza nyika nenzira yekuba. Ndo shoko guru ratinosiyira kuvanhu. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa vamukanya. Let's hope vane nzeve vanzwa. Aiwa, tinotenda.